ndakanzwa iye aitaura nagogo zati maende vapi zvanzi gogo chadheurere ndada kubviswa murume wangu akunetsa akuda chi akuda mwana but madhezi ese akapfuura yanzo aingoti nhupi nechi netumana right wamisa kuno kumasungiro obvaita mwana yakangobuda akaneta akangoshayikira mudumbu ndipo pandakabva ndamisisa jadheo ndikati iwewo mambo zvatinazoti mari irora ma ndakanounganidza ndaunganidza mari irora uyu ndiyanganayi mambo wangu ndobva ndangapa $70 ndichitichengeta mari anobvisa chi asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody. akadzora mwana wangu akati mwana ngaenda angonorayiwa nokuti apwanya tv marango kureva kuti makangosiya mwana achienda musina kurayira saka makamurayira ari kumba ndobva ndagara naye ndichifunga kuti pamwe mukwasha achazoteera mukwasha akazorora umwe mukadzi marango aireva kuti torai mwana ndisare ndichiita zvinhu zvangu nekuti ndabva kana chaakambondipa kana baba wemunhu uchaunitsenga chiiamune mapuwa ambisa tai kasvipe kanokwanisa mosva kwandiri kasvipe uchazoramba uchikatsenga pamusoro imambo right chauchangadari kutamba tomuziya mukwasha wangu akanetsana nemwana wangu anzi anga apwanya tv obva ati mwana ngaamboenda norangwa akaenda kuna hanzvadzi yangu asvika kune hanzvadzi yangu ndakazofunwa nemurora wangu zvikanzi abha ari kukutsvagai ndobva ndaenda ndobva ndasvika ndikati abha aripo here zvikanzi ndibaba wemunhu ndibaba vake ini naiwo takapesana ini ndindogara nemwana zvekupesana kwenyu ndo zvekupesana kwemwana futi nemukuwazvo handiti hapana pamunotaura matauriro amungadai muri kuita hasi ekuudza isusu kupesana kwenyu nababa mambo ndiri kutaura ndini ndinogara nemwana baba vanenge vasipo matopedza saka ndiri kutsanangura nekuti ndindoziva kuti zvinhu zvakafamba sei handiti ndizvo chitsanangurai mambo ndikutsanangura ndini ndinogara nemwana ndini ndakanga ndinaye pazvakaitika yes mwana wangu akapesana nemurume wake akanzi enda unorayirwa mumba kwenyu nenyaya kuti anga apwanya tv angapwanya tv ndiani mwana wangu sei handizive mumba kwavo tiudzeiwe unoti chinhu chamakatenga chekuona tv motsamusana opwanya ndati ndo zvakaitika here orit tsanangurai amai over aita 3 days hanzi achirara mupamambuya vemukwasha wangu iyo atikiadoko ambuya vati mukoko vakati abhini handichakwanisi zvokukura ndochirara pamuchiko kuchengeta enda kumba kwavabereki vako abha akabvasuka bvaenda kumba kwanzvadzi yangu yakasira inini saka ana amweni vake vakabva vadarika nepamusika vachimutsvaga vachiti abha ari kopi ndobva ndati koiwo vanogotsvaga sei mwana iye mwana vanaye ndobva ndasumuka ndikati asi pamarwara mune zvaitika ndobva ndasvika panext paamai ari mazvo ndobva ndati ko abha ngatimutsvaga aripo here ndobva ndaenda pakwagogo vacho ndobva ndasvika ndikati abha aripo here zvikanzi abha haapa angachitapura madhiringisi amune vake ndikati kana auya andione nokuti ndanzwa kuti angati nditsvaga nguva idikidika pabhaoni ndobva ndati aaatsvaga kanzi mama ini ndanzi ndiende kunorayiwa ndimurume wangu ndikati ne nhau yei zvaninhau yetv ndikati kuti ndiri kutakura mbuya wako vari kuti kudii ndobva ndaramba ndakamira pana
Armando. Ndobva ndatichienda kuna gogo wako unovaudza kuti mama vauya vati ndiende kupi kumba ndoda kuona kuti vari kukuda here. Ndobva vati mama ndaenda ndanzina gogo imimi huyai. Ndobva ndasumuka bva ndaenda kuna gogo. Ndobva ndasvika ndikati gogo ndauya. Zvikanzi mahwaga ati mwana ngaende kumba kwaambonorayirwa. Ndikati nenhau yei? Zvikanzi nhau yeTV. Ndikati gogo magara nemwana wangu 4 months. Hapana kana chamakandipa kana tsvagirei kuno kana chii. Makunditi nditakure mwana uyu. Kana ari musikana webasa ingawana anonzi ngaite sei anohora. Chindipewo pechi yemwana wangu. Zvikanzoni munoti iye mukwasha wenyu achaiwana kupi mari. Endai kana achida mwana wenyu achati sei achatevera. Ndakabva ndasumuka ini ndobva ndaenda pane mukwasha wangu ndobva ndapfugama. Ndobva ndati mukwasha mati nditakura here mwana. Zvikanzi nemukwasha wangu takurai mwana wenyu kana ndakumuda ndichati sei ndichatevera. Nokuti ndiye akamuzvara paanenge akumuda wachamutevera akanga afunga kuti handichamuda ombotienda. Hakuna mutemo yakadaro. Vanhu ngavatye vana vevanhu vati ivo vana ava kana vabva mudzimba vaenda kuvarume vavanenge vachichemera ivavo. Handiti ngavazive kuti haisi nyaya yekuti wakuziva kurarwa nemurume woti ndakuda kuenda kunoroorwa nemurume. Zvinhu tu zviripo munyaya dzekuroorana kuti ndakura here, ndabva zera here, chii chandiri kuendera kunowanikirwa nemurume. Handiti mapona imimi kana mainge makagara nababa vake mukamubereka vakai mwana musingatarise nzvimbo dzamunenge muchigara. Handiti mapona vanhu vanorasa hunhu kutorera kuti muno matinogara here. Aiwa hazvisiri izvozvo. Handiti mapona hazvisi. Chatiri kuda kuti tione kuti chinganzi mwana mukadzi atorwa nemunhu achitya kuti ndine mwana wemunhu akaberekwa noumwe munhu ngaadzokere kumusha anorangwa chii. Handiti mapona wapwanya TV dzokera kumba unorangwa. TV yapwanyika sei? Atora here kupoverera pasi kudai kupwanya. Zvakafamba sei iwe musikana iwe? Ndakatora TV ndakabvisa mukitchen ndichiendesa mudining kunoona TV. Saka magetsi akabva aenda gogovha kuti chitora TV unodzosera mumba mako painogara. Ndobva ndanotora ndobva ndapinda nayo ndobva ndaisa pamusoro peudhuru. Mangwana ndobva kuti makoti chitora TV yetimboona chizvo magetsi aripo anga ari masikati. Pandakatora TV ndichinoona ndopatikaona ine tumaline tutobhireki. Twekutsemuka kudai twekuti hauna kupwanya TV. Vara riri kushanda dzetemo akapwanya TV. Foni ungoiona yaane malaini ekuratidza kuti yakireka yadii. Yonzi mukadzi ngaaende kumusha anorangwa. Kunorangwa chii? Maybe ndakanonoka umudzo ndapwanya TV. Wakaipwanya ndiwe? Handisi. Saka chawaizonotaura iwe kuti ndapwanya TV chii? Kana isiri nyaya yeTV chakaitisa kuti iwe unzi enda kumba chamainetsana chii? Pane zvimwe here zvamainetsana? Ndiwandiri kutaura newe kayo. Nango hapana. 4 months. Wakatorwa munani? So 6 September. 6 September. 6 September. Kusvika rini? 18 December. 18 December. September. 4 months era. Ko kuzouya nhasi kudare chii chanetsa? Nguva yemarango yanga yapera. Akatora mukadzi. Makatarisira kuti murume achauya. Hando nyaya chona pairi. Imi muri kumarango nemwana. Ivo vari kutoroora umwe mukadzi. Ndeve kungopota vachinzwa vana vevanhu vachisiya. Titaurire nyaya yako shamwari. Ndatonzwa nzi unonzi mahwaga. Mahwaga. Chegutu. Munogara kupi? Pa Chegutu hapo. Muno. Papitira. Vamahwaga.
pamusoro imambo mambo nyaya ndaenda vamahure nokuti anonzi mahwaga mahureka vanotonzi vamahure ndo zvazviri kutaura ivo vana ava mazita iwayo ndo raanobvira kumba achitevera irovo handini mapana ndiye akazotorwa namahwaga kaiye zvino mheno zvedu chokwadi nyika iyi ameno kwaichatisvisa titaurire mahwaga kuti zvakamira sei pamusoro imambo mambo nyaya nenayo ndekudai soma ndadai nemukadzi wangu apasaidi nemo mukadzi wangu uyo asvika panguza kuti ndire nhumbu ine 2 months after that mazvadaro ndanobva kubasa ndanatora foni yaishandisa ndichinovhura foni ndanamaya kune marekodhi anga ari kumambo wangu ekunzi gogo ndine jadheu ndada kusvika jadheu murume wangu akuda se ari kunetsa akuda mwana mukunzwa mambo wangu then mazvadaro ndati mutyara ndada naizve 2 months isekuru ndobva svika panguza kuti ndine nhumbu ine 2 months ndobva ndatobata ndobva ndandotora foni yaishandisa ndangoita mai kumarekodhi ndanonzwa makorekodhi ungatoita kubvunzwa kuti maitorararamese patimanzidzo kwanditi vanhu vanongonyengana nekutorarana musiwo hera nemukadzi wangu mambo zvatikanzoti mari irora ma ndaunganidza mari irora uyu ndianganayo mambo wako ndobva ndangapa $70 ndichitichengeta mari andibvisa chi mari maimba kwenyu mabasa kwedu kusango kumanongozama kukunongonesa mari ndidzoka kumba ina swa ndibvunza ndati iyo chimotadzawo mari chi yaunaye mumba tinoti mari ndakaona pane $40 pa $70 pamari iyo 30 yaenda pamari iyoyo ndoyanga iri mari yekuti ndibhadhiro hamba yavangu but uye aripo ndiyakaidya meta akatenga chii akaitawo sei ini ndiri kuda kubvunza pamarango kuti iwe utore mwana woumwe munhu iwe wakarangwawo here ndopanoda kuona kuti iye kuti uzoona kuti uyu anofanira kutombonorangwawo mhosva yainorangirwa apa yakazoita kuti abve pamba ari kumba kwamai otoona iwe watotora umwe mukadzi pakamira sei baba pamusoro imambo mahwaga ribatisisei nyaya mambo wangu mune mutambo upi wamunotamba noti mamwe mazita aya ndeye mutambo nickname ndotoziziva kuti nickname ndati inini kuti ufunge kuti mwana uyu anofanirwa kunorangwa handiti mwana aenda kunorangwa iwo pane kuti uchitevera kuti ndinofunga kuti period yekuti mukadzi wangu uyu ezvino kana ari munhu wokuti nenjere afi akadzokorora zviya nokuti period yandamupa akagarako kako anoziva kuti zvinhu zvinogona kungoipa nyaya iripo ndeyeyi yawakanga uchimutiwe ngaaende ambonorangwa nyaya ndeyekuti akandinyebera mambo wangu mukadzi wangu arapa kuti ndine nhumbu ine 2 months then zvadaro pandakanobata foni yake yanga anayo ndichienda mai kumameseji nekumakorekodi pawhatsapp ndakanoopena ndichivhura ndinoopena ndakanzwa iye aitaura nagogo anzati maende vapi zvanzi gogo chadheurere ndada kubviswa murume wangu akunetsa akuda chi akuda mwana but madhezi ese akapfuura yancho aingoti penhupi nechi ne2 months right pakanaka ka mukadzi uyu museyamwa ari kuti iye ndine mimba ine 2 months kumurume uku achiona zvekare hondo yekuti mumusha umu baba vakuda mwana ndobva achitaurira munhu mukuru vanove mbuya inda kunobviswa jadhero ratiinaro kuitira kuti baba havakunetsa nenyaya yekuda mwana zvinoendesa kumarango here izvozvo chekutanga ndechekuti wakazoziva manje kuti mukadzi anga achindinyepera kuti ane mimba but ane urongwa hwekutoti anofanirwa kuti unobiswa jadhero ka rekuti aite mwana wako iro ndo mhosva yakaendera kumusha here kumarango mambo wangu uyu mukadzi wangu apa anebva ndambomuramba aripo amai vake ndo vachimutora kumba amai vake
Sorry mambo. Kwete amai vake. Sorry mambo. Amai ndo vaiuya vachimutora achienda. Sorry mambo. Iwe unodambura mabhandi ehembe. Une makore mangani? 18. 18 years. Under age. Under age. Handisuda kuenda ikoko. Handiti tinoda kuti tidzokere pekuti munhu ukatora mwana wemunhu zviri nyore here kungoti ukangofunga kuti handichamuda handichatomuda. Handiti watora mwana wemunhu pawabvunzwa nasekretari wangu ati wakanga wakutomurara kare. Handi wapona kureva kuti zvese zvauri kuita apa kapa usati watora mwana wemunhu kuti wakuzikanwa nemubereki wake zvese zvauri kuita ipapo imhosva dzega dzega. Handiti wapona saka izvino ari kupi zvawakaroora umwe mukadzi kumba kwamai vake. So unobatwa nemhosva yekutora mukadzi uyu. Handiti ka womushandisa kwenguva yako yauri kuda uchimirira zvinouya. Handiti akambokubatsira paaikubatsira ipapo waona kuti zvakwana wakuti chienda kumarango aenda kumarango iwako panotora umwe mukadzi. Handiti tikakupa nhasi kuti kana uchiti mukadzi hana kuramba tikakupa kuti enda naye unoenda naye kupi mwana? Abigail wanu Makombe. Zvinhu zvachona zvakaoma. Patsika remberi mukuona rekumashure ranodarika ipapo tendai Mwari. Nokuti paratotsika remberi rekumashure ndo parinouya richinopwanya. Chinhu chiri kunoita kuti mwana asanoremekedza nyaya yekuti iye unganzi enda kungotorwa soungodzi enda. Jadheo raunga waiswa iwe une vamwe vana here vawakambobereka? Wakamboita mumwe mwana? Saka tiri kutonga uri mwana anogona kunge akambotadzirwa. Zvinogona kutibatsira. Une vana vangani? Asi wakamboita mwana ndobva ashaika. Igore ripi? 2023. Angani makore mangani? Mangani makore mangani? 16. Une birth certificate? Vakarasika. Asi wakamboritora? Wakaberekwa gore ripi? 2006. Yeah. Dai Mwari vatiitira nyasha. Munhu akamuitisa mwana akanga aita sei akanyanja nzira dzini? Akaroora? Yes. Inobva nekumashure. Amai ava vasiraita. Saka ndati patsika remberi rekumashure rinouya richitsika ipapo. Ratsika ipapo mukaona radarikira totenda Mwari. Amai mwana akaita mwana nesi ane munhu wa 2000 chi anga makore mangani? Kwacho ine utano wa. Pamusoro mwana uyu aigara namai vangu. Saka mai vangu vakashaya. Ubva vatorwa nemunin'ina wamama vangu. Ubva aenda naye kumangura. Imi muripi? Nanga ndiripo. Anganzi Joni semunhu aigara nagogo regai timbonomunyaradza. Ari kumangura. Aenda kuchikoro Boston. Abva adzoka. Ubva atanga kugara nababa vangu inini. Ndichigara nababa uchivabikira. Akabva auya ane nhumbu. Ine hana kuzviziva ndaigara kunoko. Nin'ina wangu ndipo paakabva andifonera. Zvikanzi abva ane nhumbu. Ndobva ndati nhumbu yaunayo ndiani? Zvikanzi amitiswa kumangura. Kuna munin'ina wamama vangu. Ndipo pandakamuti dzokera ikoko. Adzokera ikoko ubva vatanga kumuramba. Zvikanzi mimba isiya yemwana wangu. Ndipo pandakakwira ikoko ubva vagara naye. Vagara naye ubva vamuisa kuno kumasungiro. Vamuisa kuno kumasungiro
ovhaita mwana yakangobuda akaneta akangoshayikira murume ndipo pandakabva ndamusisa Jadeo ndikati iwewo mama uziva ni murume wacho ndiani anga ariko kumanguru pandakati kandecho yanga iri underage akasakafana kuzuro takatomboifambira nyaya yacho kokumanguru akatadza kuzungu ya takatomboenda kwamambo iko kumanguru saka mambo upi atadza kusunga munhu nemakonde tine makonde angura pagando asvika mambo wainanzani ndiye wamataura nemakonde iye iye wochinho iye ndiye anosvika unopinda nerodhe lansden iya ukasvika palansden wokwidza wakadai rega ndikwisa Jadeo tese udzokere kuchikoro sezvo Jadeo iroro ndo passport passport kudaramba achita handiti mapona ndo passport nanga ndine shungu yokumudzidzisa semunhu aita seaigona kuchikoro akatotambisa mukana wake munhu aigona kuchikoro saka ndaida kuti aendere mberi nechikoro saka isusu nhasi mimi kompleni yenyu yamaunza kudare iri kuti chii chamuri kuda kuna mahwaga chandiri kutaura kuna mahwaga ndechokuti mukwasha wangu akatora mwana wangu akagara naye haana kana chaakandipawo akabvarura mumwe mukadzi soto abva aisa mukadzi mumba mune zvinhu zvemwana wangu zvaanga akatenga hapana kana chaakabuda nacho mamune mberi akatenga ngatitaurire iye nekuti mamuna kubvukira makamupinda wardrobe netv nemagumbezi wardrobe netv nemagumbezi komairara pasi mibhedha ndakasvika nayo kwanga waurara iwo kungourara kudai kungovatira so kudai basa wogadzirirwa ipapo iroro ndochiyerwa mubhedha wemumba ugadzirirwe vanhu vaviri panguva imwe chete pamusoro yemambo wangu mambo uyu kana mukadzi wangu uyu ndakamupa mari yekuti ndirore aiwa izvozvo hatiso nyaya tiri kutaura taakutaura nyaya iripo ezvino waane mukadzi waane umwe mukadzi taune umwe mukadzi mari yauri kutaura iyoyo $70 mudare medu muimbudzi mbiri mbudzi mbiri hadzina padzinonotora munhu kuti dzaroora hakuna hatidi kusora mari waiunganidza haana kuparadza mari pauri kuunganidza mari yechikafu wamupa here yekuti adye nokuti hatingaunganidze kuda unoroora uchinoroora munhu anozonosvika musi wa uchanoroora afa nenzara mumba hakuna zvinhu zvakadaro mambo wangu haana chashayiwa mubvunzire mukadzi wangu apa ashayiwa chashayiwa uyu aripo pane chawashayiwa koku marango wawaikuendesera waimuendesera here kuti usare utore umwe mukadzi ndiwo ngadai kutopa ripoti yekuti ndakaendesa mukadzi wangu kuti anorangwa kumusha kwake but haachada kudzoka mumusha handiti waakusungisa ava kuti vakuramba nemukadzi wangu handiti ndizvo kwete iyo yekuti iwe waendesa mukadzi kumarango mukadzi uya wayakagarira kumarango achirangwa iwe waane umwe mukadzi kuno handiti pona saka iyoyo manje mai vari kuti iwo mwana wangu akagarwa naye mwana uyu amai toda kutaurirai iye ndiye arapo upenyu muridzi wawo handiti imboti kana makagara naye pamakapuhwa mwana uyu nababa avarapa tarisanai muri tu kuti ivo baba ava pavakasara kumba kwavo kana kuti imba yavakazove nayo iri kufamba here imimiwo pamuri imba iri kufamba here handiti ndo pamunodzidza upenyu kuti upenyu hwakanaka ndehupi hwokushingirira uripo kana kuti ukaona munhu wambopinda muchinhu handitika wapinda muchinhu chinhu chechi wachiona kuti no apa ndaita mistake right waita mistake handitika chinhu chiya ichi wakutochigadzirisa kuti chifambe zvakadii zvakanaka handiti mapoha
kuchirungu voti ivo a clever man learns from someone's mistake. Kana munhu ndatadza ndinodzidza kubva mukukanganisa kana kutadza kwandamboita. Handiti mapora kuroorwa kumwe chete haunganotorwa neumburukwa iwongaone imwe mumpa. Wakutoziva kuti munhu uyu kana angotaura zvakati handingapinde mazviri nekuda kwokuti ndakazvoona. Handiti mapora mwana uyu makagara naye. Kuziva bonde haisi passport yekuti aite zvaanoda achirasa kuchengetedza tsika dzeunhu. Handiti mapora hakuna kwaanoenda ndokuudzai. Mukadai muchiti mukatomuona atodai so mombomutora momboenda naye kuzvipatara. Handiti ka momutoresa ropa nekumutestisa nekudididi. Handiti nzira dzimwe dzaachazofamba nadzo mangwana dzinomusvitsa pana taisireva. Imi mwauya mudare muri kutotaura kuti ndavinga nyaya mwana wangu. Iye ari kuchapazwa nevanhu achisiwa asina chaakabata. Haana mwana haana chii. Anofa asina mwana akatamba matambiro ari kuita. Saka mukauya kuno hamufambire chinhu chimwe chete. Tinofanirwa kukubatsirai nokuti vana vakaita seivava tinavo mudzimba matinobuda. Handiti mapora saka anofanirwa kuzvibata. Kuzvikudza kunoita vana tusikana utu. Handiti inyaya chete yekuti anoziva bonde bedzi. Hakuna chimwe chaangazvikudze nacho chaainacho. Mwana mudiki kawo anofanirwa kuti mumutsure asingatarise kuti mai vangu vari at what position. Handiti nerimwe zuva anokuudzai kuti ko imimi. Handiti mapanzwa ndo zvinoita kuti vana vasatsurika nokuti haana njere nemuono wokuti no ndinoita zvekutaura nomubereki wangu nometa iye anorarama sei. Unoita zvandiri kutaura kwete zvandinoita. Handiti mapora ndo shoko ramufanira kubata mwana muchimudzidzisa kwete kumuperekedzera munyaya dzemajadhero otoziva kuti nyange ndikapombwa zverupi rudzi handiite mimba. Ipasipoti yatiri kuperekedzera chakaipa. Handiti mapora kuti muzive mabasa ake kuti akashata mubvisisei jadhero racho iroro azvione kuti nyika yakamira sei. Handiti mapora saka nhasi ndisu tiri kumuudza hamusiri imi muri kumuudza. Nyika yakamutarira. Saka nhasi mauya naye kunhu kwakanaka. Tiri kumuudza iye kuti motsi 2 3 harwirwe maresults anobuda bedzi. Handiti kana mazomuregedza akanopindana natwo. Pane imwe nyaya yotaura namai venyika yatinonzwa mazuva ano vachiti kuva naitwotwu hatutusiye kunze nekuda kwekuti twave neunhubu hwatisingazive hwatisina kubvira takaita isu tichikura. Handiti mapora panotaurwa nyaya dzekurwara kwevanhu havasi kusiyiwa kutaurwa navo because zvinorwarisa zvacho ndo mavari vana. Saka nyaya iyo inoda kuipedza ndichiti kuna mahwaga. Handiti asatambe neupenyu hwekutambisa vana vevanhu. Mutemo hautitenderi kuti munhu unotora mwana wemunhu. Handiti wongoti ndagara naye semukadzi wako watove nepasipoti yekuita madiro nemwana wemunhu 4 months naye wozongoti ndoda kuti uende kumarango. Marango watora umwe mukadzi. Iye anoenda kumarango futi wotora umwe mukadzi. Hatidi vanhu vakadaro mudunhu medu vanopota vachitora vana vevanhu vachichapaza vachizosiya nekudindindi kwete. Vanhu vekuchapaza variko vanotouya kuma 6 tinononoka kubva muno unovaona vachapazwi vasvika kuti vauya bati vanotochapazwa vachida kuziva kuti aiwa ndatouya kwete. Vana vevanhu hatidi kunyengedza nyika tichidaro. Saka mamuchiti chii semubereki kuti inini mahwaga uyu akandidai zvangu ndingasununguke pamwana wangu. Chii munogara kupi vanini? Ndogara umasi. Mutaundi umwe cheto. All right.
Maoga huko. mapi hapo afya center mapi hapo afya center kupfupa jena saka tiudzei ndokuti munhu paanotobva kumbati nhasi anondiona chokwadi inini mambo kana vanzi vaita nyaya yangu vakandidai mwoyo wangu unosununguka. Mambo nyaya indawisika kubaba wemunhu ataura ivo kutaura chinhu unge wakanyombochiona pachinoitwa ngavataure baba zvamauya makarongana namai isitakabva nayo nzira mwana wemunhu agarwe naye mahara ini chitanga kuroora inini mukadzi angu achiuya pamwe ndakatonobvisa tsvakire kuno nekuti hauchazivi kuti chii chaitika anokodza kungogurarira kana kuti 2 minutes munhu obva afa usina munobvisa mari ndizvo saka inyaya inenge yakatooma iyo saka ini ndingokumbira kuti angondipo pfuma yangu yokugara nemwana wangu kwaakaita ndo yatiri kutaura ka iyoyo pfuma yachona iyoyo kugara nemwana wenyu kwaakaita akazomuti ngaachienda kumarangu kwaita kuti awani kwaatotora umwe mukadzi iyoyo inini ndangondipa mombe zvangu why kwama tikadaro tinoremekedza vana vamwana zvese pamusoro ibaba $400 ava vanzi ndati zvaro vangu havasiriwo uyu asiri baba mai vemunhu butsa chitupa chavo nechavo imomo vangoita sawo sori zvenyu mambo wangu sori zve mambo wangu havasiriwo zveshiwa sori mambo wangu ipapo handachora dare sori mambo wangu aiyo handina kuti wasora dare sori baba vangu havasiro baba mai vemutsikana uyarapo handoziva mukadzi wangu baba mukadzi wangu shuwa ari kutaura ndabudisa chitupa kachemwana vobva budisa chavo ndoandaziva mambo wangu ndo zvanokwasisa kungotaura chete vanongoitawo zvavanazvo vapi ifrant rano ngatotambiswawa sori asishura dare mambo wangu avasiri mudharama pamusoro mambo wangu akadhidhango vasiwandogara nabata wangu baba wangu chirichiri baba vaanoziva kuti ndo baba vangu sekretari wangu ndokatomira kuti apedza here dai munhu ataura zvekupenga nyange asiri baba ataura zvekuti ndiri kuda mombe 10 ndiri kuda chichi ndaingoramba paangoti ari kuda mombe ndikati nehwai pamusoro yamambo kuratidza kuti mutongo waataura ndowagara uri musoro mangu zvisingaite mudara handibvumeka ndotaida kuti tidzokere muri right koma midziyo yake wakaisepi mudziyo yake i2 chete ingori wardrobe nemagumbezi wardrobe nemagumbezi tv ndiyangu akasvika irimo tv mbeda ndewangu futi uyu chakasvika angotenga wardrobe nemagumbezi chinzwa ndikubatsire mahwaga pamunopara mhosva munenge musingazivi kuti mutemo uri stubborn handiti uri kupanzvisa chierwa chikuru kuchivanhu kwedu kwamauya nhasi kuno ndewekwekuti mubhedha wawakatenga uri mukomana iwe nemari yako nyange wakadhura zvinengei handiti ukanorarwa nemukadzi handiti wapanzwa hauchararwa neumwe mukadzi handiti wapanzwa wakutonorarwa neumwe murume nekuti mukadzi wekwaanenge aenda nawo ndiye achanotsvaga umwe murume ndiye akutorara pabhedha wako handiti wapawana saka ndoda kuti ndikubatsira hangu ndichiti chii chawakasununguka pazvinhu zvamuinazvo
chaunoti ndakasununguka kuti mukadzi uyu tichibva pano handitika ngaatore ichi nechichi handiti wapawana mhosva dzako ndodzizati kada kudzipenengura kudai dzakawanda magumbeza uri kuti magumbeza ake newadhropu yauri wadhropu yake ndo zvaakatenga tiripo izvozvo zvese zviri kushanda handiti wapawana zvese zviri kudii zviri kushanda mutemo wechivanhu woramba asi zvozikushanda pamusoro pemambangu zvetangati anongozviona zvangusva mumba mamuchembura wangu kuseri asi zvakatoiswa zvakachengetedzwa zviri pazvona zvega akatoswa mairo ngaatore zvinhu zvake mambo ngaatore wadhropu yake nemagumbezi ake pamusoro wemambo tv yamunyepo iye anosara ane zvimwewo handiti munogovana iwe ukatora ichi iye anotorawo ichi ukatora ichi iye anotorawo ichi hatimusiya asina chunhu ka handiwapawana hatimuregedza asina chunhu anotosarawo nezvake zvaari kupupura kuti aiwa izvi ndezvake handiti chitora izvozvo iwe wadhropu nemagumbezi ani kohembe dziri kupi dziri kumba ikoko kwedu kwenyu kondiro dzawaibikira taigara pamba pagudu taigara pamba pagudu maitochengetwawo handiti ndo zvautaura kuratidza kuti hauna chako chao kana kapu zvayo yepurasitiki hapana chako saka hauna ngozi mumusha chienda unotora zvinhu zvako zvakachengeterwa iwewo kunzi zvinhu zvake kana auya anodii anotora mahwaga kuti uwirirane nedare zvatinenge tawirirana mudare ndo zvatinodii ndo zvatinoita handitika ndokuti usununguke ugarisane nemukadzi wako wauinaye nhasi mumba zvakanaka handiti uyu haana paanozouya akuita violence mumusha handiti saka ndo zvatiri kuita kwete kuti kana mazotiona kumasiko nhasi vasvika kuno kuvakomana muchireva izvi isu varidzi vayo chegutu amai mambo wangu chandokumbirisa ndechekuti mwana wangu paachasunga panapa achinotora mudziyo yake vasamutukewo nekuti vanhu vacho vanotuka inzwai mama imi mwana uyu anotukwa nevanhu handiti kana vamutuka abuda mudare muno anomuprotekta ndeuyu wauya naye mudare anomuudza kuti ndandiri kudare handiti mapona ndanzi nedare randitendera kuti zvinhu zvese zvatakaisa pamagogo kuseri ngatimupei zvinhu zvake handiti abve pano tishaye patinozotukana naye tiri handiti kutuka munhu kuti putseki kana kunongedzera munhu kudai imhosva handiti mapona kuno kwakanaka imombe ega ega ukazwa tuka munhu mombe 300 years tapedza ukanzwa tuka munhu mombe kuitira kuti mhosva dzakadaro dzisarape dzichiwanda ukaenda kumapurisa unotobhadhara faini yekuti watuka munhu saka havamutuke handiti mapona but mwana uyu ngatimutsiurei handitika nokuti achasvika paano kutukisai muri kuti ndiye ari kutukwa pane paachakutukisai imimi navo vanhu venyika kana achiri kutotukwa iye ega pachiri pakanaka anotukisa imi mai vake handiti mapona so nyaya yenyu yaperera pano yendai utore zvinhu zvako iwe handiti haziri vakwasani poma haziri vakwasani poma madhezera bo ndoda zvekurokoza ndionotaura ndionotaura waiya mambo 7 days chete kubva musi wamabva mudare yakutodiwa kwangu kana maimukana 4 months kana 5 months mombe 1 ndombokupa 21 days handitika zekuti mu21 days pamombe tinowanei handitika chawawana ndochaunouya nacho handiti todedza avo vozotora pawadzoka handitika kukorokoza unogona ngofuma uchitotaura chirungu izvo kokuma maindi ndokwatirika
unongopfuma ukangonzwa ukapinda pabhawa kuti kwava vazodzidza rini kwava kutaura chirungu ava ziva kuti chakaputika handiti mhosva inoda kungotyiwa kuti munhu ukataurwa namambo kuti zvakatiwo wongozadzisa nezvishoma zvaunenge wadi wawana handiti mukadzi ndewako uyo kana mawirirana mukadzi anodzoka kumba kwete kuendesa vakadzi kumarango kuti ugowana kutora umwe ipapo ndopandibata ipapo dai uchitoti handiri ndega ndakatonira mukadzi kuti ari kudzoka saka ndakanzwa akarogwa neumwe munhu izvo zvita kutokupa mombe 5 handiti wapowa saka mosumuka tozosangana nekuzadzisa mitongo yematatu It's